Wakambopa munhu rese here zvekuti unofungidzira kuti achafa mwana waamwene nekunakirwa chete? Kunyanya yamunoti yekumashure iyi yekufongora iyi ine jeri, ine makuwa. Inosvika kumoyo munhu anonakirwa zvekuti anoita kunge achatokutengera kana kana imba kana kungokupa makeys ebenzi kuti baby driver benzi anakirwa aripo uchikurunga haikona weduwee ndakazopa bamunini yekumashure ko mwana mudiki hapana zvaiziva Murume wangu akanga aendawo kunze kunoshanda. Ndakasara pamba inini ndina amwene nabamunini. Nzara munongoiziyawo inenge yatombokukaurisawo apa unenge watogarisa futi. Zvandakaitawo yamawee kuna bamunini wangu. Ndakavabvira kure vasingaoni maaction andaivaitira. Rimwe zuva ndakazoti zvangu ndiri kubva kunogeza ndokumonera zvangu kataweo kangu kai kai kekunyenga bamunini kaya ndobva ndatongodedzera kuti nyoka nyoka bamunini ndobva watouya wachitomhanya zvikanzi gulezi chii ndikati muno maita nyoka maita nyoka ha ndopawakapinda iri kupi iri kupi gulezi pawakada kuti wadaiso pasi pemubhedha kudaiso ndichibva ndadzikisira chi ndichibva ndadzikisira towel rera ndandakamonera riya riya bamunini ndobva waona eish mwana hapana zvaanokwanisa kuzviita kangonyara nekutarisa pasi kudai akuda kunobuda ndopandakamuti bamunini koi ndeipoi hamusi kundiona here panapa pasitomboda zvowana udiki patongoda action ngatongoita sevanhu vakuru matokura kaini ndakatora bamunini ndobva ndavakanira pamubhedha kudai so oh. ndobva nda ndaita kakukotamira inini ndichiita kunge ndikuda kunhonga towel riya riya weduwe inini ndine matinji ekuti ukamapeta kudai so oh, anosvika nechi nekumashure kwese kunenge uchitonyatsoona i think mwana akaomerwa akati ko ichi ndochiiko ichi chandakuitirwa nagulezi nhasi ichi weduwe ndakasenga zveimi ndopandakazotora bamunini haa ndobva ndatotanga kuwabata bata ah ndikutoona shasha yaita sei ndatokanda chirauro pai pai shasha yatodyira paya ah ko shasha zvainenge yakutondibata bata kasi mwana mudiki uyu anotozivawo kuita sei kuitawo mabhebhi andiri maona ndopandakatoona ah shasha yakutondinhafa nhafa pai pai yakutondibata bata paya saka ndakati regai ndikotamire kudai so weduwee mwana wevanhu akaita kunge achafa ndanga ndakushaya zvino kuti ndobata papi ndoita sei kuti mwana wevanhu aite sei akwanise kuita calm anyatsodzikamira so weduwee hazvakaoma weduwee so bamnini munhu akasenga munhu ane zvinhu zvake munhu ane nigirikine yake yakanyatsoguta yakasimba yakanwa mukaka ikaguta muri kunzwa kana murume wangu haasvike pana bamunini so murume wangu inini munhu anongoitawo zvezvi zvekupota achiuya uya bamunini wangu havachada kundisiya ende munhu ari kutondida zvekutodaro guys ende ini ndiri kutonakirwa futi nabamunini zvekutodaro everyday tinotorara tichitoita inotorara yakatonyura inotorara yakatonwa saka chiripo apa papa guys ndechekudai so oh. murume wangu ndakazobata mimba asi inini handisi kuziva kuti mimba iyi ndeyabamunini here kana kuti ndiye murume wangu ende murume wangu wose munhu anoshandira kure akazosvika pakuti madhamu tikuda kuti tizoenda nemwana kumadna taenda nemwana kumadna ndikuda kuona kuti mwana uyu ndewangu here sezvo ndichishandira kure ndinenge ndichida kuzoziyawo semakadzi sevakadzi munoswera muri mudzimba hatizozive zvamunee muchiita pane mubvunzo wangu guys bamnini nemurume wangu same blood vanhu ava vamwe chete ndikatesta mwana anogona here kubuda ari 99 percent kuna baba vake uye zvekare anogona here kuita 99 percent kuna bamunini zvekare weduwee. Nyaya yekuda ndine syndicate, syndicate 50 madamburo ikai inoparira. Ndonyaya yandinayo wedu wee. Ndibatsireiwo ipapo kuti zvinoita here. Aini nabamunini wangu tinotoita zvekutodaro, ende munhu andotoda zvekutodaro, enge hatitosiyane zvekutodaro guys.